Musure mekupiwa mota na President Emmerson Mnangagwa Comic Elder vabva vangonzi nasei wiki neho aiwa yeyo $150,000 unotengawo imba kwaunoda. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Makazvionera guys, President vachipa mukomana mota inodhura vakati aiwa your talent exceeds ameno tinonzi beyond chiko extraterrestrial aiwa watifadza mukomana achipapuwa mota musure mekucollector akabva anyora a heartfelt thank you kuna President Mnangagwa. Se wiki neho vakakonewa kuzvibata vakakonewa kuzvishingisa vakati heka kana tatanga ichi chokupa here tinobva tanzwa kutekenyedza vabva vati 150,000 nemukono wavo. Manyani Friday unoona vakomana vakupe 150 unotenga imba kwaunoda. Agaizika inonzi season yacho kana zvakunanga ka unotoshaya kwekuzviisa pekuisa mablessings acho. Uku mukomana anga angoita zvake joko akati zvinorapta iyi ingapakwa here pamba pokuroja. Aiwa sei vakabva vatofila kuti vatosundwa. Mukomana anofara kutenga imba yakanaka agondozvipakira mota yake. Mukomana anga atenda zvakare Comic Elder akati Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa, President of the Republic of Zimbabwe, Your Excellency, I wish to extend my deepest gratitude and appreciation for the exceptional honor you have bestowed upon me through the generous gift of the Ford Raptor. This gesture is a powerful reminder of your commitment to uplifting Zimbabwean youth and empowering talent across diverse sectors. I'm truly humbled and motivated to continue serving our nation through creative arts and positive influence. I also wish to convey my heartfelt thanks to the Honorable Minister of Youth Empowerment, Comrade Tino Machakaire, whose unwavering support and advocacy made this moment possible. His dedication to creating opportunities for the youth is both inspiring and transformative. Additionally, I would like to acknowledge and appreciate Mr. Tungwarara for his invaluable role and continued guidance in championing young Zimbabwean creatives. His belief in local talent continues to open doors for many of us striving to raise the national flag high. Your Excellency, this support is not only a gift to me, Comic Elder, but a profound encouragement to the entire creative industry. I remain committed to representing Zimbabwe with pride, discipline, and excellence. May the Almighty bless you, and may your leadership continue to elevate our beloved nation with utmost respect and gratitude. Mangozvinzwira guys, mukomana ari kutoshaya chero mavara ekutenda. Aiwa tinotenda ndimwari, tinotenda tiri kufara baba. We can disagree on a number of things, but the president's great sense of humor is second to none. Chokwadi aiwa vairatidza kuti vari kufara. Congratulations to you. Pese apo wanga usina rapture wainyora chishona iko zvino mukomana akunyora Your Excellency Emmerson Dambudzo, the recognition zvabva zvangoinda kane manochi munhu angambofambi nerapture ukonewa kutaura chirungu aiwa hazvibvumirwe. Vanosimbo criticize president vati anyway I was a critic of ZANU-PF big time, but this gesture from the president made me think otherwise. He is the real deal because we need him to look down to the young talent from the high chair. We appreciate you, Mr. President. Guys, kama ngozvonera mukomana atongova landlord sekutamba. When Jesus says yes, no one can say no.